iye akapfeka gemenzi rake, nyanga yake inenge idini irimo mumagemenzi meya, amuidini amuioni. So paanobata mvura but chikabudapo chimwe chinenge chichitodai chichitotamba-tamba, yeti mukati mune datya. Sometimes pamwe pacho vanogona kuzotobaya, vanenge vaine tsvimbo dzavo dzine mapfumo dziyavo baya kuti taakuuraya gona iri, handimazviona. Ropa rotodini potobuda ropa, handimazviona. Nhasi ndati ndisati ndakupai ma-updates enyaya dzandoziva dzamakamirira, kusanganisira nyaya yangoni mukomana wekupondwa-pondwa uya, nenyaya yamela nedzimwe dzandichangokupai ma-updates kuti dzava papi. So ndati nhasi ndisati ndambokutambidzai ma-updates iwayo, regai ndimboshare nemi kavidhio kandakasangana nako panapa. Kane chekudzidza mwakare. Chekutanga ngatitangei tamboona vidhio iri, tozotaura zvatichataura mumashure mevidhio randakukupai. Kadimboona ividhio. Uya na limwe bata izira ndoti muri tambani. Tarisi patisi pangu. Tambani zeto makarita. Ndanda kudai. Kana utiyomskana uyabate. Uya na limwe bata izira ndoti muri tambani. Tarisi patisi pangu. Tambani zeto makarita. Zeto. Right. Bata ichindoundi makanongoda ngoda yemomu chero makamira ini nechekumari indai uku ikoko
ndinoziva kuti vamwe vane zvavaona, vamwe havana zvavaona, asi tose tangoona muprofita achidzura nyanga pamusha panga pakacherwa apo. Handiti adzura nyanga yake azoita seahaka mhepo yaakudaidza dzimwe kana tumwe tuzvidhoma here whatever twaidaidza tadzingwa hande opinda mune irumu achidaro hande. So ndoda kukujekeserai kuti muzive kuti chii chinenge chichiitika ipapa. Sezvandakambokuudzai pamashure apo kune vanofolowa nyaya dzatinobudisa panapa, dzimwe dzacho dzinoita kunge dzisina basa asi unotodzidza. Ndakambotaura pamashure ndichiti takabva neko kudoro hakuna maheu. So Mwari akatozotiwanira nyasha tikamuziva Mwari tikatendeuka tikanamata. Nekuti soko rake rinoti nguva inouya nazvinoyaitovapo yekuti vanonamata Mwari vachamunamata mumweya nemuzokwadi, zviri tu. Zvisava mumweya chete kana kuti zvisava muzokwadi chete, zvinotoda combination yemweya nezvokwadi. Saka ikava mweya isina zvokwadi, noroti mweya unenge wapo asi usiri mutsvene. Zviri very zvinotoitika zvakanyanya kuti munhu apinde mumweya asi mweya wacho unenge usari mutsvene, nekuti Satani aripo kukushandisaiwo, kushandisawo vanhu vanoda mweya. Handi mazviona manje vanopiwa mweya ende vachitotaura nendimi vachitoita zvakasiyana-siyana. Asi pakazova nezvokwadi Satani haachakwani, pakukwana Holy Spirit, mweya mutsvene. So regai ndimbokutsanangurirai kuti chii chaachichiitika pamanga muchiona nyanga ichidzurwa paya. So zvanga zvichiitika paya ndezvekudai. Handiti vazhinji taona kuti pakacherwa gomba, tese tazviwitinesa kuti gomba rakacherwa paya. Right. Zvapakacherwa gomba pabva padirwa mvura mugomba, ende hamuna kudirwa tumvura, maiswa mazimvura. Handiti mvura yakawanda ndo yaiswa muyama. Then chimwe chazoitika ndechekuti azouya pekutanga aine gemenzi rake, akavhara maoko ake, akatsikitsira, akanyika maoko mumvura achizama kuda kubvisa nyanga iyaya. Handitika. So ipapo ndo patorohwa vanhu chekuseri ipo paya. Right. Unfortunately hatina kuona patangira gomba iri kumachererwe aro, asi chiregai ndimbokudzosai kumashure zvishoma ndozotsanangura pane zviya. Vamwe manje vanowanzoti vachichera gomba riya, vanombomhanya vanga vari kudzingirana nenyanga yacho. Anenge akangwara pamba ipo papa, anonzi akangwara uya ndiye anogona kubatiswa light, noti zvinowanzoitwa kwakusviba. Ndiye anowanzo kubatiswa light achitevera, uya kwandaenda tevera, ozomboita panombomiswa. Vamwe mune muri kukontrolwa mwese zvokuti munogona kusara pamwe muri mune one room, iye uya newe zvakadini zvakasonana, omboita pamwe paanombomiswa. Handiti right. Iye nyanga yake unenge agara adini ainayo, inogona kupairirwa mumavhu musingazvioni. Ndeimwe trick futi. Handiti right. Imwe trick ndeyekuti panonzi cherai mvura yakawanda, handiti yocherwa yoiswa kana kuti migomo, ndinotenda kuti ndio yakashandiswa paya. Yoiswa migomo 2-3 yotsvetwa pa mvura iri mumigomo. Handiti mazvona. So iye akapfeka gemenzi rake, nyanga yake inenge irimo mumagemenzi meya, hamuioni. So paanobata mvura achinamatira ichiri mumigomo, ndabva ndakachizwa Satani anoziva kuti ndakuda kumufumura. Right. Paanobata migomo iyaya, so achinamata achirira nendimi whatever zvanenge achiita ipo pepe, obva atsveta nyanga mune 1 wemigomo. Handiti potanga kudirwa umwe mugomo wekuitira kuti panodirwa iyi hamuoni zviri kuitika mugomba iyi, ende mvura inodirwa munhu ari pamweya nenyanga yanga iri mugomo yatopindawo pai mugomba imo muyama. Handimazvona. Yaimwe trick yechitu. Ndakuudzai trick yekuti nyanga inogona kuiswa mugomba imomo. Handiti panongoitwa sort of confusion kekudzingirira nekuita sei, ende anomeka sure kuti pasaita munhu anoramba ari pagomba akatarisa pagomba, kana kuti pasaita munhu anotarira zvakanyanya mumigomo yaanonamatira iyaya.
ndimazvo imomo it's either nyanga inofusirwa mugomba kana kuti nyanga inoiswa mumugomo. Mvura yozodirwa nyanga yatodini yatovamo, ingava nyanga kana chimwe chinhu chinongotyisa chimwe zvimwe zvinhu zvacho zvinoshandiswa ipopapo zvinosanganisira matatya chaiwo. Datya rinotorwa roputirwa nechijira cheblack chosonwa, potorwa zvuma, potorwa mvere dzembudzi nedzembwa whatever nezvimwe zvinongotyisa zvosonanidzwa ipapapo zvokuti chikabuda datya nemunhu kana rikaiswa mumvura harifika but chikabuda apo chimwe chinenge chichitotamba yeti mukati mune datya. Sometimes pamwe pacho vanogona kuzotobaya, vanenge vaine tsvimbo dzavo dzine mapfumo dziyavo baya kuti taakuuraya gona iri, handimazviona ropa rotodini potobuda ropa, handimazviona manje ropa rotobuda paya, then motoudzwa kuzi tauraya chigona. Vamwe kana pakambofiwa motoudzwa kuzi ndo ropa rehama yenyu yakafa. Vamwe kana pairwara motonzwa kuzi ndo ropa rainwiwa pamurwere uyu, handimazvo zvinovhundutsa ndo zvinoitika papi ipapapo. Saka this time around uyu anga asina ichocho chematatya chinotomwa anga ine nyanga yakarukirirwa zvinhu zvinongotyisa kwainotangira kunoka nditi mazviona manje. So ndakudzoka panyaya yangu. Saka kana vaisa nyanga munigirini mugomo pavanodira mvura, nyanga ndo painopinda kana kuti inofusirwa panguva yeconfusion. Ndambozvitsanangura izvo right. Uyu imwe trick yaanogona kunge akashandisa haisi yekuisa nyanga mumugomo, itrick yekuti mvura yadirwa pamwe azviona kuti mwese makamutarisa, handiti gomba racherwa, mvura yadirwa yakawanda mugomba oramba ainayo, handiti then paanotomuka nokuti inenge iri muruoko rwegemens, maoko ake sometimes anogona kutombomadai, handimazvona achitombomasimudza muchimaona ati nyanga inogona kunge iri muruoko rwegemens muno. So paanokotama achijamba pekutanga paya pati uya kuno kamuye, paatanga paya achitonga akuda kuibata ipapo manje ndo painobuda muruoko ichipinda pai mumvura muya obva aibairira imomo, handimazvona ndo imwe trick yaanogona futi kunge akadini akashandisa ipo paya. So iye akabva abvisa gemens muchinda wedu, akabva abvisa akatanga kudhaivhira mumvura. Patinotenda kuti kana asina kunge akabairira mumavhu 1, kana asina kunge akabairira mumvura 2, paakadhaivhira mumvura ndo paakapinza nyanga iyoyo, handimazviona manje. So hapana chimwe ipo paya, hapana kana nyanga yakadzurwa ipo. Musambofa makanyeperana zvinengana kunyeperwa, hapana kana nyanga yakadzurwa nokuti vamwe munotoswera makutotinetsa tipewo nhamba dzemunhu iye, hapana nyanga yakadzurwa ipo paya. Kana dziri mombe dzakatoendera mahara, kana dziri mari dzakatoendera mahara ipo paya pamakamuchitoona pane zvanga zvichitoitika ipo paya. So apedza kumbodhaivhira aine gemens akazoribvisa, obva asara asina, obva achitonga akuchoitora manje izvo anga atoisa nyanga yake kudhara. Pauchibata yokuzi tipu zvinotyisa zvokuti mwega munoti yei pano panga pakashata, pamusha panga pakashata. Izvo munhu akauya nenyanga dzake. Ndo imwe trick inoshandiswa nevaprofita venhema iyoyo. Vachikubirai rinonzi nebhaibheri, chenjerai vaprofita venhema vachauya kwamuri vakapfeka nguo dzamakwai asi mukati ari mapere anoparadza. Imwe trick zvakare yavanoshandisa ndeyekuuya usiku makarara, especially dzimba dzeuswa. Kazhinji vanouya usiku vobairira chinhu muhuswa, and anotomeka sure kuti area iyi apo panenge patori nemaki achitopaziva kuti pandakaisa ndeapo, oti pfe chinhu chake, ingava nyanga iyoyo kana kuti chii muhuswa imomo pfe. Kana riri datya riya rakanyatsa kurukirirwa rakazwa aribvipo, handimazviona rinonyatsa kubatwa nehuswa huya plus rakasonerwa muchijira harifambi, ronzi pfe muhuswa imomo.
usiku. Ende vanhu ivo vanenge vachitoziva mamovements enyu. Pamwe pacho achitoziva kuti mukitcheni umu hamurarwi. Kana achitoziva kuti munorarwa, anoziva maitiro anoita. Pamwe pacho munozwa kuti mamovements ndo zvakanakira kunga pambawo paine imbwa. Handimazvona manje. Ndo zvakanakirawo kuchengeta imbwa pamba. Dzinoita kuti pakangoita munhu anofamba usiku kunze dzinotanga kupengereka. Haazozviiti. Trick iyoyo haishandi pamba pane imbwa. Haishandi. Saka ndoda kukuonesai matricks anoitwa nevaprofita venhema. Pane zvakawanda zvimwe ndinogona kuzokuudzai muchikamu chinotevera, but regai ndikuudzei chimwe chandinofunga kuti pamwe ndochekupedzisira kwezuva ranhasi. Ndozokuudzai futi zvimwe pachikamu chinotevera kutoti mugare muri alert. Imwe trick ndakamboitaura zvakare pamashure apo, asi video iroro harina kuvhurwa navanhu vakawanda. I don't know kuti zvinhu zvinobatsira hamuvhuri sei. Mufanira kuvhura zvinhu zvinobatsira izvo. Imwe trick inoshandiswa nevaprofita venhema muchibirwa mari neidzo dzin'anga idzi ndeyekuti vanogona kuenda murodhi yevana vechikoro, handiti tuvana tuiki tuma ECD grade 1 grade 3 pamwe pacho ne4. Handimazvona. Time yatunobuda kuchikoro tunotanga tuma grade 3 2 kudzoka apa. Tunotangira vakuru vaya vakunyatsorizina vaya. Kana dzimba dziri padhuze tunotoenda twega kupi kumba, especially kumamisha. Tunotofamba ma long distance tuchienda kupi kumba. So vakangoziva kuti tunofamba apa twana utu. Vakututaimira. Voita ushamwari natwo. Murisei. Halo. Kana ari masuitsi kana chiri chichi. Handimazvona. Ivo vochitotanga kubvunza kuti tiri kubvunza rodhi inoenda panogara ava vaya vanorwara vaya. Handimazvona. Vaya vanorwara vaya. Mapanzwa. Iso tinobva twatotanga kanobva katotanga pamai John here, akabva kati pamai Susan, akabva pasekuru ningi here. Handimazvona. Twakutodudzira twega. Muruda kwenda vanorwara vakatakurwa nengoro yemadhongi kwenda kuchipatara vakazodzoka. Vakazvimba dumbu, vari kurusa, vakadai tunobudisa information yese. Zokuti vanobva vatochuza kutoziva kuti kundo kuri serious. Ndokune murwere ari serious ende ari kurwara zvakati. Ende akatombotakurwa nengoro, akatomboenda kuchipatara, akadzoka. Vane information. Nezita vapiwa netwana. Saka vachisvika pamba penyu vakati gokogoyi makadini. Ndipo here panogara vakanjanda. Vakanjanda vamurubvunza vapi baba vaningi. Baba vaJohn. Mwega munobva matanga kuti imimi ndimi ani. No, aiwa isusu hamungambotizivi. Asi tatumwa nemweya mutsvene kuzotsvaga vanonzi baba vaJohn. Vanorwara nechirwere chemudumbu kana kuti vari kurusa vakambobva kuoparetwa manje vakambotakurwa nengoro vakaendeswa kuchipatara vakadzoka. Ivavo ndo vatatumwa nemweya kuzotsvaga. Mwega vakangokupaika kako kaningiriri kako matokwidibirwa. Hamusina chimwe chamuchafunga kunze kwekutoti hey, Mwari atirangarira ava vanhu vaMwari. Munovabata sevatumwa. Uyai muwane pekugara. Uyai zvizodai. Handimazvona. Kubva ipapo chava chataura chese. Handimazvona. Akuteerera. Ende twana tunogonoka twatobudisa food information yekuti hama yacho ndinhingi. Ane hama ningi yakachembera inogara kwakati. Ane hama yawo inonzi ningi. Zvese zvozvo vaanazvo. Ende havanyoreri, vanozvibata nemusoro. So ipapo ndo pamunobva maudzozi. Right. Ko anonzi mbuya Stella ndiani wenyu? Mbuya Stella. Hangaziva baba wedu nditete. Anongozi mbuya Stella. Nditete. Uvadi. Hatichadi kutaura zvakawanda. Titsvagirewo mazai, mutitsvagirewo huku, mutitsvagirewo mvura yakati. Mwatosiwa mwahemwa ende matoenganiswa nambuya Stella ivavo. Nokuti paangobvunza chete zita ndobva ati hatichadi kutaura zvakawanda. Mwega matoconclude kuti ndiye muroyi. Handimuruzvona manje. So ndo zvinowanzoitwa nevaprofita venhema vari kutsvaga mari. Right. Imwe
yandichiri kunyanya kuda kuresearcha zvakanyanya, asi ndati fambe pakuiresearcha ndichazonyatsa kuuya nayo. Ndeye vanoita zvekurombera uporofita nekudzura kwacho, zvekuti nyanga ukada kutarisa kuti abayirira here nyanga, haabayiriri. Anokubata kuti dzvi, kungobata chete kudai pobuda pisi yenyama, kungobata chete kudai pobuda dhola resimbi coin, kungobata chete kudai pobuda dachka rekutotongota. Variko futi ivavo vanokubhilivhisa. Ivavo ndo vanogona kukuti namba dzako dzechitupa dzinoti chakuti. Ivavo ndo vanogona kutokuudza kuti wabva kumba kwako wadya sadza nemuriwo wakati. Ivavo ndo vanogona kukudirecta irodhi yekumba kwenyu kuti munofamba so tikadai tatosvika pamba penyu. Ivavo. So ivavavo ndati ndichauya ndichinyatsozokutsanangurirai. Pane zvinoitika zvakawanda. Vamwe vacho vanodyiswa huku mbishi. Inotodyiwa huku iri mbishi, kuitatavhura nemuromo kuti dzabvu. Inenge yangomonywa mutsipa yafa, so kwakubvisa manhenga kwatanga kudzadzavhura dzabvu. Mapisi ari kudya iwaya akangobata munhu akutobuda. Iwowo hwaurombwa manje. Handimazvo. Ndeimwe trick inoshandiswa zvakare nevaprofita venhema pakukupusisai nepakukubirai mari. So tichazopfuurira mberi nechirongwa chedu ichi tichionesana kuti saka toita sei. Solution tinayo. Tichauya nesolution kuti tirege kubirwa, tigare tiri free. Jona anoti muchaziva zvokwadi uye nezvokwadi ichakusunungurai. Wosiya obva ati vanhu vangu voparara nekushayiwa zivo. Right, regai ndikupei update. Mela munomuziva, nyaya yemela toiziva. Last year 2025 muna November, September November kana ndisingachakanganisi ikoko ndiko kashayika murume wamela nanasi asati avigwa. Kune vaifollowa nyaya yacho, Mela murume wake nanasi asati avigwa. Ndi September nditi November, November, December, January, February, March, April. Tamumwedzi wechi7 asati avigwa murume wamela zvichakangodaro. Right? Nkoni uya wekupondwa nyaya yake takamboiuyisa panapa. Kutemwa nemabhemba achiita sese, akatakurwa akaenda kuHarare. So chingozivai for the sake of security nekuti ange akachengetedzeka, atizokuudzi chipatara chaari, asi ari kuHarare kutaura kuno kwatiri kudai kuita, ari kurapwa ari ikoko. Vose vanoda kumubatsira please sunukukai kuti bata panhamba dzeutindi TV dziri padenga idzi, tokusanganisai nehama dzake mumubatsirewo. Zvino hazvina kunyatso kumumirira mushe, namai vacho hazvina kunyatso kuvamirira mushe panhau dzemari ipapapo. So Mwari akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Vari kubvunza nyaya dzakadhiwewo please, nyaya yakadhiwewo yakapera. Munongodzoka paepisode number 10, 11, 12 kusvika pa13. Sando mafambiro akaita nyaya yakadhiwewo. Chiteka yakatopera pa part number 13. Tine zvimwe zvatisina kubuditsa ipapapo ende zvatisingabuditsi, asi zivai kuti Kadhiwewo atori right, ari kutorarama upenyu hwake, zviri kutofamba zvakadini zvakanaka. Handizivi kana pane chimwe chandasiya, munozondiudzawo mucomment section. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu, chero kana washuwa zvikovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Amchagona
amuchagona kava na baba we, amuchagona kava na baba, amuchagona kava na mai we, amuchagona kava na mai, nemiwo vakomana nevasikana ere, amuchagona kava komana, nemiwo vasikana nevakomana ere, amuchagona kava sikana. amuchagona kava na baba we, amuchagona kava na baba, amuchagona kava na baba we, amuchagona kava na baba, amuchagona kava na mai we, amuchagona kava na mai, amuchagona kava na mai we, amuchagona kava na mai, nemiwo vakomana nevasikana ere, amuchagona kava komana, nemiwo vasikana nevakomana ere, amuchagona kava sikana. Poinda wani mairara muchirumbidza usiku hwese, poinda wani mairara muchirumbidza usiku hwese, okare kenyu maitinga matimoni nesitaraje, okare kenyu maitinga matimoni nesitaraje, ondimi wani maiverenga bhaibheri muchipedza rose, ondimi wani maiverenga bhaibheri muchipedza rose, okare kenyu maizivikanwa nekupa mumba maMwari, okare kenyu maizivikanwa nekupa mumba maMwari, zvakaendepiko zvakaendepi zvakaendepiko zvakaendepi